Kwa mdara kuita noise ndio interview yako. Kunzwika. Munaitwa ni German. Right, inendronzi Farai Makanda. Asire basa rinonzi social doctor. Oh, munobvepi? Kumusha kuchinoi. Asi tinogara ndi pa Glen 7. All right. Makonde. Kumakonde. Makonde kwa wireless. Kubera ndizozive sisi tiri mu town. Asanzi kumusha kwenya kunanzira. Kumwe kwacho dziriko kumwe kwacho na. Dziriko bali pane zinozopinda mukati. Anzi makonde akuite. Nemotika kunosvika sei makonde. Hapana pamwe paunongosvika umiro. Takazokunya pere bridge imwe matanda takatoburuka moto mota ipfure zvaidonedze munuhani bati kunotosvikika bhosi takatonorora kwatakaitongori zimbo inonge chinonzi proudly Zimbabwe bati manyoko ndichimanya zvinoratidza kuti hakusati kwanyanyonyonyonyonyonyonywa chii nana waiti mani togona kudaro bhosi kwana kunhu kwekuti kuchiri kuita kunge kusina rodi ka waiti mani anga asinganyatsokuziva kuti kune masini kakwa kwangu kunanga mukarodi handitoburukira parodi but ndakatoona toti rodi iyoike kunokuzutaura kuti kwakatobiwa. Saka makapinda rini mutaundi Germany? Avari kutaura sina basa rese. Takauya manje kuma 2010 koko. Oh, munogara nani kuGlenview? Kugara nemukadzi wangu. Uno Roger? Yeah, tino Roger. All right. Unaonanga? One chest. Baby or mukomana. Oh. Anonzi boyfriend Saka mati munoimba ndi? Yeah, ndinoimba. Munoimba mhanzi dzakaita sei? Ndinoimba gospel. Oh. Zvekunyatsoimba zvokuda kuti vanhu vanoto zvinonakere vamwe budirwa. Kunaka kwazvo manje zvakusiyana nemunhu. Kozi zvinokunakira iwewe zvinogona chishatira but varikuza hakuna munhu anobika chinhu chaanenge achiti ichi hachinake. Imbotipo wanikari pahiti kako kaunozoti ndo kanonaka ungotipa mbijana chete ndiko kahwela ongona kuplaya aiwa imba usikaplaya hazvinake imba sha imba kasina uri imba akapela sha kasina sound hazvibude hazvibude imba vhesi zvinoda pane sound imba vhesi freestyle as freestyle alright akapela kubata kwenyu kuzere neutsvene umhizha wenyu irumbidzo kwamuri ndimi shoko reupenyu kuvana venyu o Jehovha mutsvene makatendeka. kanonzi chiya akanonzi kubata kwenyu aka ndokane video richangobva asi masidi mutorina masidi aripo atorimo motikari mota anakuya ndopamunokanya munofanira kutipa zvinhu izvozvo ndikoti zvirire aiwa mazuva ano kune social media shamwari kuenda paYouTube waiziva izvozvo tinozviziva but tikutaura ukasvika patiri ufanira kudango wakatokabata so takutoka kwenya izvo munogona kuti social doctor so kana kuenda paGhetto Clown clown kana kuti crown yeah kaenda paGhetto Clown badira anobva unongoenda songoti social doctor unoona mavideo zvese maaudio acho zvese zvingoripo tora kubata kwenyu kubata kwenyu. Saka music yandinoimba inini iri based pazvinhu 3 yekutanga yachona inonzi motivation seukateerera pane song inonzi mwanasikana handiti motivation kungokurudzira semunhu waMwari ndinenge uchifanira kuita chimotivation kozita inonzi praise kurumbidza kuti taita zvese zvatinoita tofanira kuzorumbidzani wekumusoro kuti hanzi kana saka imimi tikakutenda kuti maita basa nezvamaite ani matitengera mukombe imimi ndimega mucharumbidza kuna Mwari ndimega maziva manje chinoita andikubvunza just simple question kuti chi ndati tatenda kuti basi maita basa matitengera mazoti kurumbidza kuna Mwari ndimega muchazorumbidza bosi atitendo antuka akurumbidza manje handiti pati yekurumbidza handitinokuwana kwese tinorumbidza zvakasiyana siyana handika kuimba ndo imwe yenzira yatinorumbidza nayo Mwari handiti saka inini changu kungoshaura chete
mimuchidaira tichirumbidza chitese tichienda tese. Pastor chimbotirumbidzai nekamwe kanhamba futi. Momataura tikati paalbum ipi? Chimbotirumbidzai nekamwe kanhamba. Timbokuroverai kamwe tobva taziva album yacho kuti inowanika kupi. Album rinonzi Munoshamisa ndo riripo iko zvinozvi. Alright. Rinonzi Munoshamisa but iko zvinozvi we are working on Singles collection. Kutanga muna January. Renga rine mafeaturing kuomera nemarelease. Handi takaburitsa album muna October ka 2018. Then 2018. Then apa muna January handiti tiri kuburitsa single track and rinenge richifeature iri kubuda muna January rinenge riri featuring Pastor Olinda Maro. Then toita mamwe futi 4 mafeaturing achabuda before tazoburitsa rimwe album. Asi muri kuona kuti ndamboti pinde hangu vijana bori mukanozoti kanaona album ni 28 manhamba time inenge iripo panhamba imwe neimwe yakamira sei asi yato mp3 kana kuti yacho ndamboti ndimbobvunza noziva zvekuimba zvandika ndambotaura kuti kuimba ndeimwe nzira inoshandiswa kuparidza saka zvinobva zvinoita kuuya nemarevelation but iore namba yenyu 1 ipa panene 20 yakareba sei yakanyatsoreba sei masongs angu ma5 minutes kaona inenge ikakurisa inenge ine 6 minutes. Alright, pama-revelations enyu titimbe kekurumbidza kapama-revelations. Pane kanonzi apa patoimba tese apa totopinda munenge muchidaira muchiti buruka uone buruka uone wonyasha dzaMwari atite buruka uone wonyasha dzaMwari buruka uone wonyasha dzaMwari buruka uone Miranmesa best inini ndaiverombe ndakawanda wenyasha ini buruka uone wonyasha dzaMwari kana kugeza chaiko ndaisambogonawo buruka uone wonyasha dzaMwari buruka uone Gara pasi meni. Song iyo inonzi buruka uone andika. Song yekutenda ukunoza tikataisa kukura kwako une makawanda maukapindana namo. But above all unofanira kungopa mbiri kuna Mwari. Nokuti Mwari ndiye akaita ndiye akatiburitsa imomo. Ndo song iyo iri paalbum irori futi rinonzi Munoshamisa. Iro rakabuda October 2018 uno. Alright, kuti kanonaka futi Munoshamisa. Kanonaka futi Munoshamisa. Munoshamisa yacho chimbokarova futi. Baba Munoshamisa Ishe munenyasha Mwari munogona mbiri yose tinopa imi makandinonga baba mumatope makandiita inini mwana wenyu makandigadza pamwe nemachinda mbiri yose tinopa imi machibata yako urikuona zvandaiona inini ndichiona ndichinzwa ndaona kuti uri munhu ari kutenda Mwari uchibva kuti ukatsumudzirwa kubva mumadhaka usvika pauri right now uchitenda Mwari ndikunyeperekana kuti ndizvo chaizvo munhu unofanira kutenda maziva marasta chakakosha pazvinhu zvese zviri panapa Mwari handika ukavimba nemunhu ukavimba nenini ndinokurasisa asi Mwari hambofa akaita se kakangwana mere kake kuti anzini
aiwa kwete kambo ndizvo ndomaririsa ndomazviri saka marekodzi enyu anowanikwa sei manje kana ecd anowanikwa kana mp3 yacho handiri munotengesa kana munopa mari imwe yacho inotengeswa infact hatitengese such handiti but nyaya ndeyekuti munoona zvekuimba izvi zvine makawanda munoda finance saka ukatengawo cd unenge wasapotawo kuti ngazviende mberi saka nyaya ndeyekungosapotana aiwa marasta anouya macd anouya saka iwewo kuti isusu hatoziva tokuwana but takuitira vamwe vasingazivi varida kuzonge vachiwana masidi vape phone number yenyu vape phone number yenyu vape link rekuti vawane music vanosenda whatsapp kana kufona panamba inoti 0778 750 743 0778750743 tapota musaise makomi beki vanenge vachida kutaura nani vanotaura nasocial doctor direct zita renyu chairo chairo Farai Makandanje auite Farai Makandanje, there's one last question. Right. Right. Yes. I can hear you talking about God, gospel music. Where is God? I want to go and see him. Can we go together now? Marari kudenga huko. Toina. Right. Nyaya hisi yekuenda kudenga handitika. Enda uende pauno. Inza wangu handitika. Achauya. Wakatsvagurudza handitika. Kune zvekunzvera magwaro handitika. Unoona kuti zvinonzi God is omnipresent. Handika. Zvinoreva kuti Mwari ari pese. Achauya kutitora. Patiri panapa Mwari atoripo. Handika. Ende atori ready kukunzwa. Tino kuti wewe paunofunga kuti ndikachema German vatazondinzwa ndaita sei. Mwari atori padhuze pauri papanokasira kukunzwa. Asire mwana fanonga ichombobvunza. Akazvambaradzwa nemotikari angori kupenya mwakazvambaradzwa wakatwe. Saka yora matara atsaka Mwari namutsaka pai. Alright, mira titaure pekupedzisira. Chimoresa yamani shamwari. Toda kukwazisa zamunoziya dzese vanosimbisa social doctor. Tichiti ngazviende mberi, ngazvirambe zvakadaro. Pamwe pachona support yenyu ndio inoita kuti zvirambe zvichienda mberi. Saka tinokusimbisai mese every corner. Ndichida kunyanya vari kumama media houses vari kuita kuti zvirambe zvichiita hapana vamwe vane mazita here mazita vangonzwa zita ravo zviri nani kuti timoti but aushayiwo kana two kana nemaproducers acho totanga kusimbisa chibaba chacho Madminox auite eoda you know murume uyu dai munyika ino taive nevarume 3 vanenge murume uyu dai tiri kure dai takaenda kure dai tisingamboti panzimbo then toda kusimbisa Lighton Ngolomi anova ndiye producer akaproducer ngoma idzodzidzi ndo akagadzira brand magitari tamunonzwa tete ndo taibikwa ikoko kunonzi kuLighton Studios. Toda kusimbisa ma-DJs ese ma-media houses team ese nevanhu vese vanosimbisa vanhu vese vakalaika right mulaike nevanhu veStereo 1 handi mudhara Shaggy vanosimbisa handika kuti isusu mulaike page rakanzi social doctor paFacebook ipapo ndo patinenge chiposta chima updates uzodinga chigara chavo junior saka ko madzimai matendo nekukomborera nemwana vakakupai munhu anokutandadza. I want to thank especially my wife. Anokurudzira, anosupporta. Unoziva zvakakosha ukava nemukadzi anobhilivha mune zvaunoita. Zvinhu zvako zvinoreruka so. Saka ndinoda kutenda Mwari nokundipa mukadzi anonzwisisa zvandinoita uye achizvisupporta. Maita basa. Thank you.